asvika pano anoziva kutura goma futi vakakutura taura goma ndanotanga navapeura saka vamwe varipo futi kapakumerura indasvika pano kuzovavhura chokwadi vachagara vataura nekuti chandaita chese vanogomo famba vachida kufamba vachidzikisira saka taira goma ndanoimba iwe kausandimhanyira nekuti zvandaita zvese vada kuti mira kumberi vanoisa ngano vanoda kuita chifenuka pane vanoda kutanga kuita zvinhu kwete zvekudzenga vatanga kutaura nyaya dziya dzekupenga vazvikona ndine chipotiya chandakazenga vada kutanga kuti kundivenga nezvitsinga chikanda vachienda kupenga nemishonga iya vanoromba vauzevese chavapfekedza maromba siyana vapomba vese kuvaita mazombi kuvapinza mukombi vakabata pombi ngoma baudze kutandisi bambi boma iya ravanotongera chiya zvanopombera funga vitachiomera saka kamera yangu ngati futi nenge ngamera yangu ngati apera asi mangoma futi kandaimba akapela saka musatange futi kamuchishora zera nekuti ndivapedzera vamwe vacho futi vakuterera vachishora zera asi nchanomera kuita unge sora saka vodze kuti nchavaonesa mahora ndichivapa moto kuita unge sola chonda manje kandiona paya ndakatyora ini ndivapisa unge gisa ndosiya ndavamisa kraima vasivisa kuti kuno kwauta zitara ngoma nchivhara pachigaro kandagara ndiri mutara ndasiya nenzara vese vachichema nemudombo kunge kava nenhombo vakutopaira kuti pamwe nechikwambo vasvika papo futi ndakachinja kamusambo vazviona kuti ndakutangidza mutambo ndopavauya vachitaura dziri nyambo atimbe nyambo kuno chinoimba zvimbo saka uchiona kuti nchiita kunge rambo uchindiuna chinopinda muchango nekuti ndere king kunge shango saka uchiona futi kanene ndakasvika mangoma futi vapo futi ndovapedzera vamwe vacho futi vachishora zera asi microphone muka ndipa ndovamedzera wedzera mawatsi vaite makatsi vaya vakachera ngoma tambakazi nematatsi nekuti inini futi ndabata mapatsi wedzera mawatsi ndatonene mukanotaura ngoma futi vaya vamwe vacho vatapupura kuti vajaira kundikuna ndakanyutura ndoponoona kuti vese ndovakutura vese ndovabheura vachaira kumeura shako kakungotaura ine ndichavafambira kana ndanoimba ngoma vese vachataira vanga vakachaira ichifunga ndichafoira manje mangoma ndicharamba ndichikanda paya panoboila kuti ndiri boila meka ngoma ndichiimba fundo achengeseka vakufunga kuti pamwe ngoma ndichafeka ndemba ngoma vasikana vachitweka vakutuka vamwe chavo chete kuda kungomoka ndemba ngoma vakutoti adhomoka vakufunga kuti pamwe chanorotomoka chedu chatakaguna chete paya kuvhomoka saka ndakuya pano imba ngoma ndabve mavenge futi vasasvimba ndavaona futi vatoridza uri mutumba chese chanogona chete paya kuti nyomba asi vandaimba mangoma kavachatamba peri ichifamba atori manhamba saka voze kuti musoro koma kunge tamba